Hangu pane munhu wandakamona soitira mafavor darika angu. Ndokusenda kwandakazata kuti na Jamasta. Taenda ku ndakabirwa song paipa na Tinashe Mutarisi. Long Mwari. Tairekoda ku Choose Sport atori Passion Java pasong. Ndakazonengobuda pa reading paipa Passion Java abviswa yakunzi Mutarisa apo amfona ndati wangu face inenge yagadijera asina kusheva ndebvu. Mangwana ndiri kushanda, you are going to trend pa social media. Azoti sorry bazofonana lashando kumbira chiva nazongati peace nje Long Mwari muziya it's all about Nash TV and apana patingambodzoka kumashure tisingaziye kuti chakatanga ndicho chakachenjedza maiziya to the flip to the world. Saka ndonya ingoripo guys kuti ndiwe ndinyatsokutsanangurirai kuti Long Mwari ndeku Nash maiziya. Now it has been over 5 years since Tinashe Mutarisi of Nash Pains released Jamasta song Hello Mwari. And Passion Java claims that Mutarisi stole the song. Ko nyaya dzacho dzinozotanga kutaurwa now say it seems like pane mumwe akuda kumuka nemumwe. Asiwo Jamasta wacho nyakuimba song ozviramba kuti song haina kubiwa. Asi kuti Passion Java ndiye akandibetreya and ndakatotsamwa. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevry update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. In August 2020, musician Jamasta akaita a hit song yainzi Hello Mwari, which was produced by Levels Choose Sport, and song iyi yanga iri paridhimu raTinashe Mutarisi rainzi Nash Nation, iro ranga riine various artists. After Hello Mwari yatrenda, takaona Jamasta aita collabo yaiva remix yeHello Mwari zvakare nemumwe artist wekuTanzania, but the deal was sponsored by Passion Java. Asi tazoonawo Passion Java achitaura kuti Tinashe Mutarisi akanditsara munhu wangu nesong, asiwo artist wacho azobva ajekesa akati hapana chakaitika apa, asi kutoti Passion Java akandibetreya, ndakatomutsamwira big time. Ladies and gentlemen, toda kuti munzwe zvakataurwa naPassion Java ari kupodcast yaDJ Sparks. Asi kana mapedza kunzwa Passion Java, ndoda kuti muteerere zvakare zvakazotaurwawo naJamasta pamusoro peHello Mwari. Ladies and gentlemen, ndoda kukusiyai muchiteerera mavideos aya. Asi kana mapedza kuteerera, let's meet in the comment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Hangu pane munhu wandakamona soitira mafavor darika angu. Ndokusenda kwandakazata kuti na Jamasta. Taenda ku ndakabirwa song paipa na Tinashe Mutarisi. Long Mwari. Tairekoda ku Choose Sport atori Passion Java pasong. Ndakazonengobuda pa reading paipa Passion Java abviswa yakunzi Mutarisa apo amfona ndati wangu face inenge yagadijera asina kusheva ndebvu. Mangwana ndiri kushanda, you are going to trend pa social media. Azoti sorry bazofonana lashando kumbira chiva nazongati peace it's important. Atazoita remix but mimi na Tinashe Mutarisi munowirirana here. Haina ndimfarira mfeso. Kwenda. Ani chirukazi ndakambotsvagwa nemunhu akandiofa dhira akati twabura munhu pa internet. Andati mana wini andikwanisa kubhadharwa munhu. Pandamufone vanamudza pane munhu ari kushanda anditi zvakati. Apedza kutomhanya kunobuda pa live. Pano ya Passion. Here ndo pana angokanyana naye. But he's a good guy in real life. I know he's a good guy. But Jamasta wa Tanzania takurekoda video ye Hello Mwari. It's a remix atakaita. It only more than 1 million views. Baba angopata mbatamitra video ye Catwalk featuring Rayvanny. Na atakata burane papo. Favor angu pattern. Pane nyaya dangu addressa ye song inonzi Hello Mwari. Pakabuda Hello Mwari guys, ndaka pane madezi anzasisaka ashande na Java mazokutanga. So vanamuti vanditi ande kuTanzania maizi. Anditi anze kuTanzania kwekuya. Ndoda kuresa collab na Diamond Platinum. But ndidoroswa
collab na Diamond Platinum guys gaga panatoti confirm matickets aya anga atotengwa kuzitenda Tanzania ndikusvika kuTanzania kwekwe ndikuchinjirwa gap maizi ndava ndachinjirwa gap rara ndikudzi iwewe pane tuda kurova Hello Mwari remix because angaona kuti Hello Mwari hapana zita rake ende madhezi ese ndaingoshedzera kuti passion java because ndaiona kunge pamwe mbinga inokwanisa kuti batsira but as you see kuti vanhu vese vakaenda kunashi itori record label ratototembawo muZimbabwe kuti record label rakanosumudza ana Saint ana Nishati ndana pana Reima chichichichichi zvokuti vanhu vakasiyana unonge wasiwo palevel renani but vamwe vanhu vanenge vachitotsvaga isusu kuti vakwanise kusumudza mazita avo kwete kuti vasumudzire maartist maiziva. Saka ndaenda kuTanzania kuya ndasvika kuTanzania ndopandakanochinjirwa mabooks ndakunonzi aiwa iwewe kuri wanani naHaitham Kim, rest in peace Haitham Kim out of Tanzania. Ndachinjirwa pandati kwemimi why mukuchinja gap zvokuti angopatani ndakazomborwadziwa naye kuti nini aiwa hazviite guys vanhu ndinoblesswa zvinhu zvakasiyana maizi keti wati rakazoitira angopatani ndirava madhira because inini angandiudza kuti da kuti usaine bepa rekuti inini uite artist wangu pandadaiwa Java inini ngatingoitai madhiri edu tibva tangopedzerana maiziya ipapo kwete zvekuti wewe ondisainisa mapepa inini handisiri saizi yekusainiswa bepa rekudzi inini ndotombanywa waizi. Saka ndonyaya ndangoadresa yekuti Hello Mwari yaye paremix ndo paida uzokwana-kwanawo kudai nekudai ndosaka angakarowa maprocesses ake kuti uyu ndotongomnyepera kuti zoni uri kunorwa collab na Diamond Platinum ndikati ranga riri rimwe level kayari maize ndopandakadzoka ikoko ndakatsamwa guys zvokuti mufesi ye ndasada kumuona because akandibetraya maiziya officially I was in a good relationship with Tinashe Mtarisi. Officially Mr. Mtarisi vaiti Jamaster munhu uyu munyazoshanda boy and bo munhu uyu mutori bo chichi but later on unotozorealize kuti binga yandakatizira aisiriyo vaiza patinoita wrong move but hapana tikungo haisinya yehondo kana kuti atasei but ndingoda kuedza kutaura kuti Mr. Mtarisi vakatofungwa idea yavo yekuti agandigadzire Nation Rhythm vagadzira rhythm rake Jamaster ipapo abva anopindochi parhythm zvisina hondo mukati zvekuti ndakatopushwa nevanhu vakawanda big up nosof to Zim Celebs Tough G's ndemumwe munhu akaisa roko pachinhu vanhu vakawanda ana Mr. Putiti vachitasei vachitoposta big up nosof Mkoma JP to the flip to the road vakatomboendoza song chichiye stuff but munongoziva zvinoitika muupenyu guys ndezvekuti ndokononzi ndikutaura zvakashata panapa pamusoro pemunhu wandakamboshanda naye ndisingataure zvinhu zvakanaka zvaakaita chinhu chakawani chandoziva kuti chakanaka chakaitwa naPassion Java guys handikunyepera muupenyu hwangu ndichekuti naFantani bozi papo pampani tunyaya yetu andoitiko na Fantani Fantani wanga wale hacha mkoma wangu maizi vatakotozoti bo sorry mkoma nyaya pedzatota se padzapera ndo one bondera akabatanidza iroro muupenyu hwangu chete zvimwe zvese izvi vaitoita zvinhu vachitoziva kuti aiwa toda kugadzira zita raJava maizi. Saka Hello Mwari muziya it's all about Nash TV and hapana patingambodzoka kumashure tisingaziva kuti chakatanga ndo chakachenjedza maiziya to the flip to the world. Saka ndonyaya ingoripo guys ndamboposta nchitida kumbogeza sezvo mukuzoona kuti ndatigezei kuti ndiwe ndinyatsokutsanangurirai kuti Hello Mwari ndekuNash maiziya. Saka mukomana anenge aida kungotrendo vachingoshandisiwo mapatterns evanhu
zvekuti ndakadhiniwa ndiunyepera ndakatsamwa pandakaendeswa kuTanzania ndichinzi iwe weda kuitisa collab na Diamond Platinum ofichi ndakazosvika ikoko pandapuwa upcoming panangozongoradza upcoming lacho kuti hapana ndokonokokuitsochi zvinhu ofichi kuzonzi ndangozodzoka ndisina chinji yandaita zvandisingaite because anga atodhiniwa kuti sei inini ndisina kuzoiswa zita rangu naJamaster pasong. Then pane Baboon, azizoti Baboon here kana kuti Gonzilla kana kuti chi rakandishedza kupodcast ndobva ndaramba because mukona tumwe podcast tunoroya maartist guys maize zvokuti vamwe vanhu vanenge achibvunzwa question tumwe tusirito tusingafaniri kubvunzwa saka ndozvinhu zvandinoita kungoadresa chete kuti mukwanise kungoziva kuti endai munotsvaga mujakaranda ndine song yataburitsa and tine song yatinayo totoziva kuti song ndo yakatibata worldwide inonzi Bawa. Takaburitsa Bawa plus kumira kumboimba hakuzi kunzi munhu hanzi apera kana kuti sei guys. Isusu semaartist tenchido nguva yekumbodiagnosa industry munyatsoziva kuti zvizvi kuitika and stuff. iBaboon amene kuti Baboon here kana kuti ndiGonzilla but akandishedza kupodcast guys andiri kunyepera akanditi uyatite pod ndikamuziva kuti iwewe uri amene alright but ndonyaya ingoripo ndosaka ane bitterness because munoziva kuti inini saJamaster and remain of peace maize and remain of peace ndoda kuti maworks angotaura ega kwete kuti tichida kuti unge tuda kushaudhana and whatever. So ndonyaya ndangoadresa guys kuti hello Mwari ana levels aritoziva nyangwe levels aritoziva kuti hello Mwari yanga it's a Nash Nation Redeem 2 reku Nash TV maiziya and then zvinenge zvakuzotaurwa nevamwe zvezvazi zemanyepo but ndo chokwadi chizere and I think ndamboita imwe kanga video so mota kudhara ndichitoti levels akandipa $, ndichiti ndikwanise kunorekodha song kuChipspot vandotiti iwe mfana wangu chingouya waize kozi ndane 50 cents ipapo ndane 50 cents ipapo amana kuti ndikwanise kungoita kuira kombi ndikwanise kuenda kustudio ndozvinhu zvakaitika pana hello Mwari. Saka fesu yana kana hendi rake rakaisa paipaya because adziko neuyo eza maiziya ndosaka pasina kana zita rake hapana zita rake pahello Mwari zvokuti pa remix yaiya ndo paakazoiswa zita rake because angambobato 1 anga aninyepera futi ndo I was very disappointed nemunhu yeye because anga anyepa and munongoziva kuti kunyeperwa wasvika zvafanana nekudhampwa kunyika kwausingazive unenge wangoita any option yanenge yangotaurwa nemunhu yeye. Saka thank you so much guys, I'm out. Jamaster say so.